Simplex Music. Yo. Tinaye Ndunge. Wani. Po. Chogara taenda iri kana Titangiza. aiwa tangidze lo tofoti pamwe pachiri kuseta pamasini Huh? tafunga kuti pamwe zigo na mukuru sparks muchiri kuseta masini nekuti ndikuona senge ndimi mainjini yacho zvizi ready. Simplex Music. alright ndakumutsa una kumuka ndakutakura pawanga wadhakwa wanga uchisaiza kambwa zvekukapanja nekamupucha wazongotanga kurutsa blackout uchibva wanoka wanga uchisaiza bhiya haridhake papusati watesta hezvo chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese Namba ipo bereka na ichi. Maplende wopo. anonzi mangoma mastaira iplant Simplex Music. ndiri kuti chinya idzi dzinonidza ndikuti ndakumutsa una kumuka ndakutakura pawanga wadhakwa wanga uchisaiza kambwa zvekukapanja nekamupucha wazongotanga kurutsa blackout uchibva wanoka wanga uchisaiza doro haridhake papusati watesta hezvo chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese tanga waraira hezvo chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese tanga waraira usadzodududza bhiya zvekuti unzi ndiwe wadziya ikefu uchatisiya waita zvegoreriya so don't drink and drive you be penalized you realized iwewe wakaipaka hauzi musiya dzasukwa kana musiya dzatota vanosiya dzatota chiziva ndo vanakitsiya tota hauzi musiya dzasukwa kana musiya dzatota vanosiya dzatota chiziva ndo vanakitsiya tota so chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese tanga waraira mai chekunwa chese tanga waraira chekunwa chese iwe tanga waraira Chekunwa chose. Tanga waraira. aiwa chekunwa Tanga waraira. Anazati mse Saturday. Iwewe anega tinashi. Mai chekunwa chese. Mai takamaraira zveshuwa. Tatanga tamwa. Bwazi pakati kuyo kumchato ando muchato chi muchato wegore Wamano. Mano God given. eh God given. Aichata mano. Wamza mano ya. god give nomakombobo wakaisa lodge apo nonzwa chia Pa waterfalls. yeah man Yeah. ndunzi mwana wacho God given aichata uona wakomana vaingomwa wese hapana gosipo but still it's okay Tatanga tamwa tozoraira. ngapo takaita kumana kumwa enkini tizonokomana kumahanders wakomana kuruva imwe wakuruva pakazopane chibhodhoro adopapakarisa nokuruva wenzi tanga waraira Chimboti Ndunge. mawana and we are very happy ku was time done tiripo mukoma and I'm happy futi zigo nasi wakachena vanopfeka maglazi mamwe kushaya Maglazi amadedido. meno ndani but ndekushaya chabakafa Mundara Ndunge. mukuru Ndatangira ipe kuti ndikuona mune show yamuri kuheadliner. ndizvozvo Headlining artist. ndizvozvo Maimbo zvinamatiro rezvekuti bozi tandajara maposta mazhinji kuti pane ziwingi D, zifreeman, but Kandunge nekawinza. but this time pane zindunge Po baba zoti colors ndena na mwaribo Jamaster na chichi vamwandire. yeah man As in Ndunge is the main act. yeah man zvazvinoita munhu audze kunamatira zvinhu ndikuti chinhu chakanaka chese obvious munoisa nichuwira saka as long kana zvakanaka kuri kuti tine patinotozvinamatira
saka chinhu chise chakanaka tochinamatira kutoti izvo kana zvakanaka zvichiyemurika dai taitawo ndo nyaya hombe yandiona. And I'm very happy kuti Secolors arimo. Secolors naNdunge Top shatter. Ndimukoma. Because atita nyaya dzeperformance Secolors indomurete top 3. Yeah. If not top 2. Alright. Akaipa. Ndizvozvo zvamagara. Akaipa. Saka amana tachikumbira awandika kuti kuevent yanenge please Secolors musamise makuseni. Tipewo time yaColors yakanaka kuti kuma 11 ikoko. 11 ndo makuseni acho kudanza. Aiwa mupenye makuseni kuma 11 tikofi ikoko kana 1 kana mazopfuurira. Mukoma unorwa kudai. Aiwa musadaro boys. Isi tidazonzvenga kai isi titavingana Secolors tidazonzvenga. Sa tikaskiri umadisira Colors. It's a homecoming show. What is it? Homecoming is what? Aiwa ndine njunzi homecoming ndogara ndiri padeni. Alright, it's kind of ndogara ndakaita coming. Anniversary. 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 5th anniversary yandodoitira paGwanzura. Ngoti ndakupemberera makore 5 kubva pandakarowa nhaiwe Ndunge uro ndo pandakatanga kupinda mangoma. Taisa isina ufefe years saka ndangofunga kuti ndimbopemberera kuchengeta kwandaitwa naMwari ndiri mukati imomo. Right. Some artists ese ndino. Musi wa 28. Musi wa 28 December. 20 December changiri Saturday. Saka muGwanzura mwana wese nevamwe vasiri paposta tikuvada hapana kuti siri kuda because mabiko techipemberera kukupemberera it's a celebration so everyone is invited. Kuti vamwe vasiri paposta paya tinogona kunge takangokanganwa takangojamba chete kungoti ni timu rinenge richingonyora vanhu vakawandisa saka pamufanya unojamba. Wati muri pakunyora ipapamo vanhu vari paipai wese makatoagreea kuti vari kuuya kana makangonyora. Aiwa takaagreea kuti vari kuuya hapana munhu asingauyi kugozi dziri paipai shamwari dzangu dzandakanyuisa dzandinowadzana nadzo saka dzikauya dzedzaiwa kuzosapota dzikasauyawo dzachuza kusauya saka unoziva kuna vamwe vanogona kusauya nezvikonzero zvakasiyana siyana asi isi tikutarisira kuti wese aripo ipapo achanga aripo. tikubhadhara mari yekupinda. Aiwa tikamboda kuitira magetoits edu mahara but takazofunga kuti chinhu chese chemahara munhu anoita musindo peza tangoti magetoits hamungazoshaye pondo kureva kuti pondo magetoits ese anoafodha. Saka takangoti magetoits aitirei pondo because ndosakona takaitira kugeto saka toasuma kuti magetoits aiwa pondo havazoshaya. Chachikutanga nguva yechini kuchambotambwa bhora remalegends chichi saka tikutanga na11 chinge chimbotambwa bhora kuMugwanzura stadium kasaka zvese zvinenge zviri pati yecelebration kune zvinhu zvakawanda chichichi zvichaitwawo maenda mudaro makutambirwa bhora. Right. vanhu havasi kutambira imwe bhora. Aiwa havasi kutambira imwe bhora. Kucelebrate vachitamba bhora saka havasi kutambira. Vari kucelebrate imimi vachitamba bhora. Havasi kucelebrate nini vari kucelebrate anniversary yandakasvitsa. Kucelebrate nini Ndungare hambo. Amunoziva kuti chinowanzotambirwa bhora munomichi Independence. Alright. Saka vazata kuti ndinotambirwa bhora izvizvi Independence neanniversary yaNdunge. Not anniversary yaNdunge. Anniversary yaImbote Ndunge. Saka alright. Saka kutanga na11 vanonga kutopinda and $2 iyoyo ndingatopinda here kusvika mangwana kana kuti muchazosvika time yekuti bhora rapera wakomana chimbobudai chiuya iyo $2 mungozvifambisa sei? Aiwa hakuna vatopinda hakuna munhu anopinda achibuda kana watopinda mudhanzi ende haubhadhari katuka kana utobhadhara wabhadhara so unogona kutenga tiketi rakuenda kana kungobhadhara wodhindwa wotoenda because magetots akwanisa zopinda wobhadhara wotanzi ambobuda adzoka ngabha bhajeti yacho anenge asina bhajeti izvozvo saka once you pay once off zvokuti wazobhadhara kwawamboenda kwari kuenda watobhadhara kudhara afane renti zvinabasa kuti ukabhadhara renti iwe zvokuti wazomboenda kuBulawayo kana wazomboenda kuBotswana ukadzoka aiwa wakabhadhara renti kudhara mwedzi kana usati wapera. Ausati wapera. Alright, aiwa it's okay. I think uchineta chokubvunzira panya event and inini zigo I know kuti tetiriko. Even though musati mati invite
ndati tiriko ndakangoona uposta invite manga invite kutoona poster ndokuinvite kwacho hakuna invitation yodarika iyo and $2 tinoafoda aiwa inhu zvatinoafoda 2 by G. Yesu $2 katotozivira $2 yewokoso Hapozi $2 nona ngurungu dai kunzi hakuna hako zvinhu zvinonetsa chaizvo chaizvo kusina satani dai kunobhadharira kana ungwanu kana kuti 4 wandopinda nawo saka satani anenge achiwanika ndeupi vachi vanhu anozotangana jealous nezvimwe chichichichi saka ndozongobhadharira ngo $1 asi dai saibvumiridza ndekanopinda aiwa zvinobvumidza bozigo aikona tongobhadharira 1.5 ngavangonyora kuti ndunge mucomment section cases of manage tovaisira dzimba ana manager varikuda kuenda 5 varikuda kuenda about 5 tanyanya inenge $10 ndatitei 50 yeah. nzvimbo dzadatonedza bhuru vanhu 50 vada kuenda vanongonyora kuti ndunge Gwanzura Stadium 50th anniversary ndunge Gwanzura Stadium ingwanzura 5th anniversary tobhadhara around 50 varikuda kuenda but I think kungokomenda chete aiwa kwazonyanya kuchipa munhu ngashare this video akanyora kuti Gwanzura totamupa obarwa screenshot oisa aidha muinbox masparks kana muinbox mangu anoshare this video akati Gwanzura ashare pawo pake then tobva tamubhadharira zvobuda Mm. anyway rega tipinde munhanga nyaya yanhasi ndunge youth mukuru zigo mandasezvi beta maona madhays akapisa sekuru ndunge bebe vanhu vaikwata imi zvivindi makazvoda kuva bhaibheri rangu rinoti inini ndine dominion kai bhuku ragenesis kapuhwa simba pamusoro pezvinyavada creatures saka tirikusataya kune vanhu ngona kwandatangira masizi wachi sakurova kuti kuvanhu handinachandi chacho kuri kuvanhu kwadi nyangu kuvanhu handitye unoona ndonga mutotora zita rake aiwa zita handina kutora rake natora rani aiwa zita rangu ndirake simba ndirake pakuti ndiye ndunge aiwa zapane kuti munhu anonzi tatenda kana mana tatenda muhombe natatenda mudiki mukuti mwana tatenda mudiki anogara kana kubhinga kuti anzi wakatora zita ratatenda but inonzi fananidzo yemazita iyo mazita akafanana hapana akatorera mwezita ndunge iwe wandika zvawakanoimba pasong yaiti naive ndunge matizo watakatanga kuziva isusu uchinonzi ndunge youth andika zvanzi zviri in connection nandunge muhombe watinoziva kuti zvinhu zvacho ndezvemushonga zvechini asi pakanzi pauya ndunge andika otanga kuacta kana achingaita zvemushonga aita zvechechi angadai kanzi kwaya ndunge anoimba gospel maybe vaigona kutsanangura zvotonzwisisa but apa mimisonga yenye maiti wakaonepo mushonga vazoita sei chichichi uchiminzi zvinhu zvakayodza zvine chekuita nandunge mukoma wakwawo song nezita zvato zvinhu to zvakasiyana zvipanava song zita izita ndozvaizvoona ungidhi yangu nangoimba song kuti vaudze chatsva itori song iye ndiungidhi saka imi mukubatanidza zita nesong song inaiwe ndunge indonzi ndunge saka zvitori zvinhu to zvakasiyana ndindunge uiti akaimba naiwe ndunge alright ndikendrick lama aimba kendrick disword saka zvinhu to isong nezita zvikusiyana ndunge uchazobata master asingabatwi zita remunhu nesong music dzake zvinofambidzana so bozi uchazobata mamwe mazita chiti imwe song ukapinda mawani next time song yako inofambidzana newe hamusiyane iwewe nekarekta yako nezita rako neunhu hwako munofambidzana asi mawana ndamawana ndopinda mawana nezita rane futi uchazobata vakuru kuti hai ingori song ndiri apa pasaidi munoonerwa pesi anyway ndunge my question is nditowanzofarire zvekurova imbwa takaviga mupini handiti kana kurova mupini takaviga imbwa pane song yavakaita ndofunga ukaita mukutiraya kuda kuzvisiyanisa iwewe nesong yako futi pane song
yavakaita uchiti tinotonga nemasalad chi ini ndichinzwa obviously manzwiro andakaita ndo manzwiro anoita mafans wakaita sekuti iwewe uri kudhisa ngwere bcause ngwere yanga yabva kuti isusu hatitongwe nemasalad saka waida kuedza kuti kudii asi chekutanga ndinoti tinotongwa nemasalad wakati masalad Zai siya second. atonge eh apa paine ngwere yekuti isusu hatitongwe nemasalad which means iwewe wanga wakupikisana neuchenjeri hwengwere uchenjeri ane uchenjeri pasi pano ndimambo Solomon vamwe vese havana akazova neuchenjeri futi right saka in other words in short uri kuti ngwere haina uchenjeri kwete ngwere tikuti vamwe vese kubatanidza ndati nini wakapikisana neuchenjeri hwengwere pamati uchenjeri ndoba ndoti tsvagai rimwe zita rekuisa pana uchenjeri neuchenjeri pasi pano ndimambo Solomon chete ndovaka no approve ava neuchenjeri vamwe vese havana no neuchenjeri bhaibheri inoti akunamatira uchenjeri kuratidza kuti havana which means ndosazvinamatirai wakaunamatira ndika Kuratidza unobva kuti waupiwa bcause chino unonamatira unobva wachipiwa saka akanamatira uchenjeri ndingwereri ngwere neni and this guy anyway nyaya yangu haisi pauchenjeri nyaya yangu I know kuti even mafans akuzviona kuti kuramba kuti ngwere ine uchenjeri its fine aiwa kwete ngwere chete vanhu vese hapana neuchenjeri ndikubatanidza ngwere newesparks zigo hapana neuchenjeri ipapo alright adaona mukomana yagudzira haana uchenjeri its fine but nyaya yangu iri pakuti wakapikisana namashoko aitaurwa nengwere waida kuedza kutaura kuti kudii pawaizoti imimi seye masalad atonga hamungatongwe navanhu vebuwe anditi isusu inzwa nyaya iri panapa tiri kuti chinonzi kutonga first chii kutonga thats raining kureva kuti kaseason kana kuma muno mumwe zvazvo mapresident kana ari president anopiwa temu yekunzi iwewe kutonga for 5 years tozokuvhotera futi kana wahwina uzitonga 10 years zvakuti muno constitution inobva yati wakwana anditi kureva kuti uyu munhu ane time yeseason yake yoda sei saka once ukarealiza uri kumba kwenyu kuti isizini ndiyanhingi ari kutonga izvi saka siyaka munhu yatonga ona once iwe ukada kuti ngaasatonge iyo time yake yekutonga koiwo pauchazotonga kana kuti paukambotonga wakanzi usatonge nani saka ndakati iwepikisana nemashoko kana imimi muchiti vari kutonga vanhu ava regai vatonge saka uri kupikisana nemashoko engwere handizopikisana nemashoko engwere ndokutoti zvairi kutaura hazvisiri izvo hapana kupikisana panapa ndikutaura zviri paground kuti siyai vanhu vatonge handava ndapikisa ndataura kuti vanhu ngavasiyiwe vatonge nekuti hamungatongwe nevanhu vebuwe hatitongwe nevanhu vebuwe alright Ndizvo I zviri. think Ndizvo kwe pastikeko uchiri panaperi imi muri mupfekedzi magirazi mamwe vaita panamba ndiripo tikutaura nyaya yandunge handiti aine song yake yekuti siyai masalad yaite sei atonge hatingatongwe nevanhu vebuwe saka ndonyaya yekunzi sikaiwa kuzvitaura neuchenjeri rekudarika chi silent ndunge akati no panyika panapa munhu akapiwa uchenjeri chete ndiSolomon after iye vamwe vese havana uchenjeri iwe bwatanga kuita nharo uchiti vanhu vanonamatira chi bhaibheri vanonamatira uchenjeri svikana ndunge the reason why vachitonamatira uchenjeri because chi havana and then he went on further and further and explained. Alright, titese panaka but I think ndanzwisisa side rayo I think mapapindure babo kuti maingoedza kungotaura kuti ngwere haifaniri kuti itonge semasalad vatonge ukama hwangu nemasalad uri sei nana holiteni newangwanu ukama hwangu nemasaladi muno muzimbabwe autoti masaladi ndayo ndowapfana vana holiteni vanemba music iyoyi inenge kubhola yekuita sese iyoyi inenge kurepa yekuita se ndova munoti masaladi ndova ndanjipodza ndiyoyo ndo waida kutonga wainzi nabuloti ndakadzoka wakutonga bhozi akaenda kujeri wangu wasingaite se wangu wasingarire badzoka wakurira akashamisika aiwa ukama hwangu inini kwete nemasaladi nemunhu wese uripo
and titikumbotaura nemasalad hani masalad uripo kana vari vamukuti masalad chikwata chamataura ichi uripo chana Uripo. uri 10 chana Mm. aiwa mashamwari angu mafriends angu ndosaka wakatofunga kubetreya danzo andambobitreya wakaita ngoda kubetreya andambobitreya wakati anonga watonge zvawo it's okay I understand tese we understand hapana munhu akabitreya vana andambobitreya because wakatora handina kubitreya hakuna bitreya yakadaro anyway hakuna bitreya yakadaro anyway it's fine apa ngati papfuure zvedu panyaya yemasaladi nechisedra kutariona tiri pamusic apa pane here zvamukutirongerawo ene makolabhu aminawo akamira sei makolabhu aripo zvatikurongera zvinyowani zviripo makolabhu izvezvi tongorova chero newese anonzwa kuda kuimba ndoimba naye kana nevamwe vandonzwa kuda kuimba navo ndoimba navo pane mamwe wati takamirira murodha achauya saka achingoexpecte kuti ari kuuya chete airamba achingouya makolabhu achauya ndanga risiri kukolabho nekandande aka kanonzani shiba kusei matangana neshibo musina kutanga kuda kubvunza kuti rarisei kukolabhu rako nengwere ko azigwa nenga ndoakanza chaprofita uye hatona kupiwa tsvimbo ndanga risei kolabhubo ava kolabhubo takatoita tikatokanda chinhu tikatoita zvazvikaita otherwise shout out to shiba anyway you there song inonzi bokola bokola kuona ndiri kuona zvangu ndiri kujespa ndiri kure right ko chichakamboitika madezi atakanzwa kuti ndunga ari kupenga pachizotenga kavhidhiyo chitanga uri kupwanya mota chichaenzoitika pema akati ndini ndiyani isimceleb saka ndoyamufanira unobvunza kuti asi wanga usiripo ndakaona nge ndiwe futi pavhidhiyo ukaona kunge inzwa kuti wakaona kunge ndini ndakaona iwewe ndiredze kuti ndiwe nenyaya yakati pakuona vhidhiyo yangu ndakaisona kuti ndiwe because haiti yako complexion mukazi aite pavhidhiyo akadaro wakunyepa isitakatrena sei pavhidhiyo saukuti hausiri iwewe unokwanisa here kundiudza haiti yaibrahimovic izvezvi ndatisaka iwewe hausiri iwewe ndikuti handisirini imwe ndozvandikuti handisi kutya kutaura kuti handisirini handizive nyaya mukutaura handisirini nyika yakwenda kumagomo handisizivi nyika yakwenda kumagomo handisirini ine handisitorini alright asi ukama weni nezimcelebo ukamira usei kana tafchisa ndana mukoma wangu hapana ndana mukoma unotibatsira kupusha maworks saka shout to zimcelebo mukoma wangu aiwa ndimunese rambai muchipusha kuti magito idzi asafere nzara ndovanoita kuti tisafere nzara andamofe ende zveshuwo hatiti kunyeba itofana kupo tsando padzinokodzera tafchis apusha music zvekutodaro akutembichana kuti kutembichana zvakapfuurira zvekuti anogona kungotora title yekuti godfather ina ndichazive kuti kokwamakuenda no magodfather anogona kuwanda usatyako anogona kuita magodfather na 10 godfather yakanamwana bhumako ikoko handichazive ikoko kwekuti ndinganzopuwa title yakati handisiri ndopa because inini I think angona kuita godfather weku-hip hop because wonaka tichitarisa maworks ari kuita ndika vanhu vangani vabuda through zimceleb hatitoda zvekutiza mafacts chokwazve matistob ana blind folk nditotanga towaziyawo inini vanhu vazhinji towaziye wakabva through zimceleb and we know kuti ari behind zimceleb ndiani andikuona pano vanhu vakawanda ana kelvin mangena anani vanhu vakawanda maartist akaona even mamwe anga kutopera vakatanga kudzoka through kamovement kako kemakolabhu kaikai handizvo saka ndikuti angona kungoita godfather wehip hop ndade zvamagaya zvamafunga handina chandikupikisa ipapo kana kuwedzera ndonge zita ndiani rekuberekwa ndokuzvaura ndonzi give more bonde ndo zita rangu repachitupa ndonzi give wokwabonde akunda sei vatangonzoreti kuti bonde nazo makufunga funga
Nayi. Chi mna makore mangani ndugu? Wapa mabvunza makore angu. Mm. Aiwa makore angu zvanoita manje ani. Iwayo ndosikamati une makore mangani. Kureva kuti ndangwa hanini kuti vanhu vaziye. Vanogara iziva neniwa. Nemunhu akandizvara wacho. Nevamwe vanosangana nechitupa changu nemistake. But handioni zviri necessary kuti vanhu ndi makore mangani kana kuti uziye. No, age yako toda kuiziya. Asi muda kunondohoresa something kana kuti mune zvamuchawana nekuiziva here kana kuti mune zvimwe zvandinobenefita mukuzoziva kweage yangu wamuchaita. Zviripo. Pane zvatosangana nazvo tida kuona tichianalyza kuti chitanga mani kuti zvandinabenefita ndono zviri worth here ndokudzei kana kuti hazvisi worth. Hapana imwe nyaya yekuti tida kutiona kuti mubvunza da kubvunza ndiye underage kana kuti haisi underage. Aiwa kana zviri izvozvo ndakabva zera. Ndungaramba nemakore ake. Aramba nemakore ake. Kwanzobvunzwa mubvunzo yese ndakabva zera. Wala nemakore enyu iyaya music yakazotanga rini uye kupi? Music takatanga kuimba kudhara izvi. Kakare nanaiwa the likes of Chigogodera ndinaye kakudhara. Nana Shigwa akudhara. Soti kana tiri kuchikoro futi taitorawa mangoma. Alright. But ndakazorova hit song 2019 muna May. Ndini May pandabuditsa naiwe ndungu yangu wachambobvunza. Alright. Saka tongoti isusu in short ndopanonzi vanhu pakatangira. Wakabudisa kuchusport ndiro? Alright, ukama wenye nechusport wakamira sei? Are you good books kana kuti mazuva ano zvimwe zvesho? Kuna zvinhu zvimwe zveshe. Either chingoripo kuwirirana kana kusawirirana. Mona muchiwirirana but mumwe nemumwe akuita zvinhu zvake. Pozoti pamwe pacho pekuti mune muchiwirirana zvelevel kuti mukutoshanda mese. Saka zvimwe zveshe zvinopinda pakuti maybe munongosanganawo kumaworks but hapana munhu wekuti une reason yekufona kuti mukoma mamuka sei kana kuti mukoma maswera sei because unozongofona musoro nemutoita dhiri. But namanager wako kana vanhu vanoshanda nawo undofona mudhara tikuita sei nhasi. Pane dhiri ratikuita here, pane kwatiri kuenda here. Wabata message. Kama wangu nana mukoma, ndana mukoma wangu ndo wakatigadzira guys. Kutori boo zvekutodaro daro. Zvekuti zvavataura ndo zvatinoita. Alright. Koma wakati kwete wakati yes. Kuza vangambofunge kuuraya nhasi vakambofunga kugadzira. Saka chipo chekutoti titori boo zvavangotaura na mukoma wakati haisiriyo. Singozoti mukoma hapana pawachati haisiriyo iriyo. Saka tobva tarongozoti takutosiya but mukoma ana mukoma boo. Mukoma level mukoma Fantani mukoma Ribe aiwa tana mukoma wedu. Munovimba nawo. Trusted tori mavanhu. Uzi vakatanga vati trust first ivo. Tisati trust. Saka ana mukoma aiwa ndo anoisiti ukama wedu aiwa boo zvekutodaro daro. Alright. Mukoma Zigo. Simbotitsutsira mukoma number 21. Mbomuke. Ndiripo? Andanganoshanda nezvimaglazi kana sina zvimagirazi izvozvi anenge achiita ngalilo slow. Ndikawanza rwedoro. Rega nditsvake kam. Rega ndiplaya. Karise. Dzese dziripo ndiri kuti so mavaona here amai boy mamuziva here amai Yolanda mukadzi wangu wandakarora hari kuzaiswa nevakawanda vamwe vakati zvipi akashata ini ndikati kwete asati ageza mukadzi wangu pawakagara dai wasimuka sha tenderera utenderere ndoda uvaratidze Afrika tenderera chitenderera sha chivaratidza Afrika ndikati Mayolanda simudza wako Mayolanda simudza wako ndo maskila azangajarwa kandanga kuzokunopika
so mavaona here yamai boy mamuziva here yamai Yolanda mukadzi wangu wandakarora hari kuzaiswa nevakawanda vamwe vakati zvipi akashata ini ndikati kwete asati ageza mukadzi wangu pawakagara dai wasimuka tenderera utenderere ndoda uvaratidze Afrika tenderera utenderere chivaratidza Afrika saka Mayolanda simudza wako Mayolanda simudza wako Mayolanda so Mayolanda simudza ikati Mayolanda nikati Mayolanda nikati Mayolanda neruchiva muri kuvatsoma muri kushandisa pfungwa shoma hamunyare ololo zvamuri kuita tiri muri kunyora tsamba kuna maiyo muchiti muri mapozwe hanzi tiri mapozwe zvikanzi tiri mapozwe mukamuguma tinopesana mukamuguma tizoonana musamuzembera tinoburana musamuzembere ndapota musamuzembere tinoburana musamuzembere ndapota musamuzembere tinoburana musamuze Mayolanda simudza wako onayo avekurutsa ari kuvhomita avekuchema akuridza mberi munompira iko wawa munompira iko wawa ona adhakwa avekutaura sina basa ona adhakwa avekutaura sina basa akadzingwa panoroja munyimeidoro uyo mpei kuva akare zvake arisopa mutenge wedoro miranda pota anodhakwa berera zvekudhakwa kusvika arembera munombereka denanate munompira ikodoro munompira iko wawa munompira ikodoro maiwe munompira iko wawa ona adhakwa avekutaura zina basa tinashe ona adhakwa avekutaura zina basa zambezi yake adhakwa ngopiwasa anokudugudza mujaya sha hehi chiregedza maiwe security saka mutakurei aende panzeta uyo akutoti shungurudza munompira ikodoro munompira iko wawa munompira adhakwa akutaura sina basa ziko adhakwa akutaura zina basa ziko adhakwa akutaura zina basa ziko adhakwa mudhakwe zvekumanya ngoma asi musesatadi mama noga ndunge
Yo, mkuru Zigo. Ndakazoona makushanda naPassion. Unozoenda kushanda naPassion. Prophet Passion Java. Inini here kana kuti True Sport. Isusu tiranda True Sport ka. Saka Prophet vane nguva dzavanoshanda neTrue Sport mazona. Saka ite kuti takazoona vanhu veTrue Sport makushanda naPassion. Tinokwanisa kunzwisisa dhiri racho kuti mukubvunzani kutaura kuti chii. Bozi iwona umboshanda naPassion zviri direct. Inini zviri direct handine mboshanda naProfit. Which means mubvunzo wawo Hausi wangu. right. And I think mubvunzo wawo hausi wangu futi. Takazoona Zigo wakushanda naPassion. Indakashanda naye. So ndi mubvunzo wangu ndabvunza I think ndewako kuti sitofanira ndokubvunza izvozvo. Takazoona kushanda naye naPassion zvakazofamba sei? Aiwa handonge atopindura kuti no ini ndandisiri kushanda naPassion directly but True Sport I was under True Sport ndo vaizorova dhiri na saka even kana pamwe mudambomhoresana kana ndonge chichinotano ndomboroti levels mundisvitsiro mhoreso iyo Aiwa kwete daro. Nditaura nezuro che. Nditaura nawo. maitira nawo under True Sport. Aiwa. Kutaura nemunhu hazviroti inzwa inini handina business deal randoita naProfit inini. Kaura ndakamboita. Unlike iwewe pamunhu ndikuti ndokunotaura kuti semataura andachita naSparks izvezvi kana mataura andaita nemi. Ndokunotokumhoresa kuti muri seko Zigo chichi. SaProfit madiko ndatsoita seko toti kuimbondiitira something ndoditi kana uchida kuitira. Hazvinei kushanda izvezvi. Hazviri kuti deal. It's not a professional relationship. Kunonzi kushanda nemunhu I think madhira kadai so ku paperwork. Bowira nogara pasi unoziva kuti dai zo anonzwa munhu sezvizikanonzi Ningi ari kushanda naNingi nekuti vakurirana zvakati vakanyorana pakati. Alright, ndoda kuti una any deal rakadaro. Aiwa ndine deal rakadaro. Alright, kona mambo ndini. Zvangofanana. Was the last time I checked in mambo ndini mune deal ramakaita remapotatoes? Aiwa handina deal randakaita naye ndopa makuvhiringira. Akandipa mari. Kupa munhu mari nekuita ndozvandikuita kuti ukapa munhu mari iwewe unoti munhu ari need ukamupa mari hazviri kushanda naye. Unogona kutobatsira munhu zvisinei nekushanda naye. Zvisina muripo unotarisira kuti achazokupa. Kunze kushanda nemunhu chipo chekuti pane both sides needs to benefit mana kuti iwe uchaprovide chakati yachiprovidha chakati. At the end of the day muenda kumba newini. Hapana dhiri rakadaro. Vanhu vanozokubatsira hauna kushanda navo. Alright, iyo dhiri mapotatoes rakazofamba sei kufamba izvo ngati ndakazofamba. Handite semusingamanya handite zvemapotatoes. Because last time I checked here, I had nguva iyoyo zvaitoita nguva yacho yamuita kuti last time 3 years ago amuita zvaitoita nguva yacho. Pane zvinhu zvekuti unogona kutiswa izvezvi nekuti nguva yacho zvikuita kwozoita time yekuti hazvichaita nguva yawava iwe but nguva unonge uri paizvozvo zvinhu zvichitoita mazona. madhiri mapotatoes amasmall one zvinosiyana nekuti ari muquantity. Hapana chinhu small anogona atori bhosidhira muta rinoitwa nemwe munhu aranzi mukanya chitungisa ane mari yakaipa. Zvinosiyana nequantity yaurikupusha nevolume rechinhu chako. Saka hapana inonzi masmall asi zvinongosiyana netime yauri kuti time yauri season yauri kuita ndoiri kuindira nezvauri kuita here kana kuti haisi chete. But beside music, weta tiri mulockdown saka hapana munhu aimba. right. So beside music pane here mamwe madeals amunoitawo but I think maybe because paipai matauro azvaito zvemutengene asoka uri kungoitawo ako pane here mamwe madeals aunoita beside music. Madeals andinoita beside music iye aripo. Deals andinoita beside music aripo. Kunamata. Deal hombe andinoita beside music. Ndakatakabvunza baba Harare kuti hamuna mabusiness here amunoita. Mabusiness andoita kunamata Mwari. Very right. Nditori Moniz Bek izvezvi. Ndatoochitundu kudaro kana wakambodaro. Saka mabati uzotendeuka. Kunoti kutendeuka kuita sei? Because kwakaita baba Harare. aiwa baba Harare vakatendeuka mutendeukiro wavo. Kuti tichaziva kuti kumashure uko
waita sei nekuti ndo wanoziva. Saka isu matendekero pana panosiyana. Kunonzi kutendeuka chatoziva to be born again kungobhabhatidzwa wo receive Jesus Christ. Ndo zvandoziva inini. Ndo zvamakaita here? Ini ndo zvandakaita ndo zvandokudzidza kuti vanhu vaite. Saka pane mumwe mutendeukiro unokwanisa kuitwa iwewe nemumwe munhu. Uchisiyana nekuti iye aita encounter sei nemunhu amudzidzisa kutendeuka kwacho kana Jesu wake. Alright. That's why ndikushamisika ndichona ziko akanyarara watara kuti ndakangogamuchira Jesu ndakabhabhatidzwa ndokwanoti kutendeuka. But nezuro patakaita interview aindikorekera achiti no, do you think you kungotendeuka kuti Jesu pinde mwoyo mangu ndokutendeuka chete? Pane zvimwe zvinozoitwa after ipapo ndo kunonzi kutendeuka chaiko. Aye, musapesanise sinning nerepentance zvinhu tu zvasiyana. Imwe kuti kutendeuka kutadza unogona kutadza wakatendeuka. Zvinhu tu zvatosiyana zvamakuti wadzani waiti kutendeuka uchinge watendeuka wakurarama zvinoda Kristu ndizvozvo, asi unogona kutadza futi wakatendeuka. Saka ndo panobva kuti sinning ipapo. Munzi yeti Bible rinototi if we say we are without sin we make ourselves a lie, but God is faithful to forgive us. Mwanandotiregerera patengeda sei patenda tadza. Saka problem yake amen and a problem amen zigo and a problem inini manje ukatara neni utara shoko anditi na ndoda mandira shoko tinyasinga mandira pfungwa dzake kana kuti ramwe mazita kana ana dhaikoro ana ndoma mwatokona zodasa kana uchitara Jesu tazvo muBhayibheri and a problem name mkomaziko dhaikoro alright. So music iri kuwanika pa music all platforms kwese kunowanikwa music iriko. Ndiwo wangofunga kuti ku iTunes wozoti iriko, ngofunga ku YouTube iriko, pese pawangofunga kuti kwakungofunga kunowanikwa music iriko. Izvi takaisa kwese kwangoweka application inonyawanika music toisa ipapo futi. Saka pese panowanikwa audio mark kopo zvamungofunga ngofunga kuti ari kandite Spotify iriko iko. Sezvo kuenda izvi watira phone yako wasecha zedzara rangu kunoona. Saka iri pese pane music iripo pese. I think ndabanzisa but I think mubvunzo ndakangana kuubvunza patapotara nyaya paevhende yamuda kuita yaya ndoda sorry ndoda senda kudzosera kumashure mbijana anditi paevhende yamuri kuita yaya tingati brand rekuti ndunge iye ndunge nemanagement yake ndovega here vari kuronga chinhu ichi, vari kuita mari yekubhuka masystem machi kuronga zvikati mune imwe team yamakapatana nayo kana mune vamwe vanhu mukushanda navo kuti event iyo ive successful. Kuti event ive successful ari pamberi padhiri obvious ndini. Ndini ndechimhanya kuita zvizhinji zvacho nemanagement yamutaga, asi zvisina yazvo mukana futi takavhura nekuti kune vamwe nyaya dzemagift muzanadzo kunedza kuna vamwe vari kungopapa zvinhu. Takavhura mukana kuti vanoda kusponsor chinhu kana vane zvakukwanisa kungobatsira nazvo kuti event ienderere mberi tikuvada very very welcome to be hands tikuvada vanhu ivavo. Saka kune vamwe the likes of Sejomolo kuti takabata kuti mukuru ona ndine chinhu vasvika kuti ora ichi asi kachi dai umbodai. Saka tine vanhu vakadaro tinovada zvakare. Saka asi pamberi mberi zvinhu zvese zvinechekuita ipapo bvunzai inini chamafungo chese mafunga kuti kuda kuhaiwa stadium bvunzai inini kuti zviri kufamba sei ndikwanisa kupindura kuti site tinobhadhara pakati unopa ningi zoti ndiri pa4 asi wakaita ngana Sparks izvi Sparks ukati zimwe zvati TV kana ukati Zigo TV toda kudai timbokubatsira watu involved takutokuisa padii. Alright, isu toda kuti uende unoone pane mbese anonzi Tapiwa ane kase muna chino inanopiwa ichileo iyi unongoti unondirohesa ndichinzi mbavha
voice rataura ndinovasaizati voice rangu rataura kuti rinotonojile ide ndinovasaisa nekuti vanyatsoona kuti voice nekutotora ko manhamba vada kubata manhamba vanofonera direct nevantu vane manhamba emanagement vakunonofonera direct ende pane manhamba emanagement zvisiyana nenyaya yakuda kutaura neni kuti inyaya ichi right hapana dzimwe nzira ngoti vani mamukazei hadzi ndindomwe wamukazika saka vanobata ini dzebasa ndizobatwa manager munodziziva nemusoro yezvoti mungadzipe mhuri yezimbabwe kana paina da kuzoitawo madhiri nemi maybe ari kuona this but vane shuwiro maybe yekuisa hand kufunction vane shuwiro maybe yekuzongosponzwa kana kavidhio kumwe ngachibhilieve kuti ana mhoti mufana wendimbomitire kana vidhio wani vakadaro ndiona kuti wati kuti tikufarire ndetikwada zvavanoita manje mazuva kune masocial media endos uchiona kungoenda kana painstagram unonditi hai right munopindura kana kungoenda pafacebook unonditi hai papo togara tiri very very active right 24/7 papo chiri kwati ukaita na 1 am kakunoidza unongoona tongopindura saka ipapo ndo pamunokwanisa kungondibata ndunge ito official 10 ungonondiyema ndobva ndapindura zvedu ipapo I think plus madirect calls anoraya network zvekuti vazhinji izvezvi ukafonera urongokata network inenge ichiraiwa saka vanhu ngavakubate uchi social media right kana muchingopindura chete muri available always very very available